vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei mudare. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mainge muri mugore ra2018 mukomanashi apo pazvakaitika. So ininiwo ndinoshanda pane rimwe prazi, mukoma paprazi apa takawanda zvekuti tinotosvika kuma70 something ende pakangozara vanhu vekumusha chete. So ndakasvikawo paprazi apa ndikabva ndatanga kudanana noumwe murume uyo akangonditorerawo advantage. Ndakangoti ndati shandei for about 3 months, munhu ndokubva ndamuramba zvangu ndikabva ndatanga kugara ndiri ndega. Zvino ndakazotanga kuwirirana nawo noumwe mukadzi uyo wandichiri kuwirirana naye, but takatombotanga tatombonetsana because ndakati ndava kugara ndega ndikabva ndazonzwa zvichinzi ainge achindinyeya. Maaudio acho ndainge nditombori nawo ndakamachengeta zvangu. The reason as to why ndainge ndakachengeta maaudios awa, it was because ndaida kuramba ndichingozvirangaridza kuti munhu uyu mani, even though kana tikanyemwererana sei tikaseka zvinengei, but muvengi wangu mani nekuda kwemashoko awo akabuda mumuromo make. I can't forgive it. It is just that hameno kuti chii chakazoitika pamemory card rangu. So memory card iri mukoma ndo mandaichengeta zvose izvo zvandaiti kana ndikazvitarisa kana kuzviteerera zvinobva zvazondirwadza mwoyo wangu, kana kuri kunzi unenge uine chaunenge wakandikanganisira. All that I do is that I just go back, ringava riri picture rako kana kuti voice note raunenge wakambonditumidzira, handidelete, ndinongochengeta, then ndinobva ndazotanga kuriplaya paya pandinenge ndava kuita sekunge ndatanga zvekare kuwirirana newe. Worst of all, kana ndakatombodanana newe, machats aya unenge uchinditumidzira, uchindituka, uchindishora, uchiita sei, inini ndinenge ndichikoita mascreenshot. Unozoti kana wodzoka kwandiri uchiti hey baby I love you, ndoti tinge tichizova tose zvikati, ndinongodzokera ikoko ndobva ndatanga kuverenga. Unfortunately memory card riya rakabva rachizongotanga ngoita zvima question mark. Ndakarwadziwa mukoma. Saka pa voice note ipapo ainge akataura zvainge achinzwa kuda nemwoyo wake. Ihure rakaramba murume because riri kuda kutitorera varume vedu. Ndikarwadziwa ndikati sezvo iwe watogara watondijaja ukatoti ndikuda kukutorera murume wako, manje ndava kuda kuchimutora zvechokwadi. Mukomana ishi ndakaita zvandakaita in secret, ndichitofambawo ndichibetserwa kuti ndige ndichizova luka attractive kwaari murume uyu. Ndaiva neminamato yangu yandaigeza nayo pazuva, ndaigeza ka6 sikarudzi yangu kunyange ndiri kubasa. Ndaingopinda mutoilet ndobva ndatochera mvura musinki ndobva ndatogeza sikarudzi yangu. Yainge iri minamato yekuti ndige ndichizoluka attractive kumurume wake. Zvadaro murume wacho akazosvikawo pakundipfimba. Handina kana kumbogara ndakaramba, ndokubva tatotanga kutodanana paya. Takadanana mukoma dziri nzira dzekuti ndainge ndichida kumukaurisa. Zvino takati tiri pakati pekudanana kudaro, mumarriage make zvinhu zvake zvainge zvava kusambonyatso kumufambira zvakanaka. Saka pane paakazomboramwa ndobva achizoenda kumusha achiti inini zvemarriage sezvo zvandiramba, zviri nani hangu kuti ndinge ndichimbodzokera kuZimbabwe ndombonoona kuti ndingafambisawo dzipi. Mukoma akadzokera kumusha, ndikasara ndichita pati hangu nemurume wake. Saka paakaenda kumusha, munongoziva kuti vanhu vanenge vaine vana vose kurambana kwavo kunonetsa, ndopa vakabva vachizotanga project ravo rekupfuwa mabroiler. Akaenda kumusha akadzoka zvikandirwadza, ndikaramba murume wacho sezvo ainge akandivimbisa kuti ainge achazoramba shamwari yangu ozotanga kugara neni. Ndakabva ndamuramba mukoma. Nanhasi uno handidi kana kumuona, kunyange akandinyengerera zvinengei, ndinongomurangaridza kuti mapromises ako do you still remember, wakazodii paya. So friend yangu yakazoti yadzoka, tikabva tatanga kuwirirana zvedu, iye asingatozvizivi kuti ndichiri nechigumbu naye. Zvechokwadi nanhasi uno ndichiri nacho chigumbu ichocho kuti angafamba achindinyeya kuti sinhu rinozotitorera varume vedu, ndosaka rakaramba murume waro. So I cannot forgive her even though ini naye tichiwirirana. Zvino ndakazotanga kutaura nevamwe vainge achiti ava ndihamainini vangu. Mukoma takazowirirana zvekuti taitosvika pakutomunyeya. Hamainini vacho vandoitawo sekunge vasina kana kutombokwana. Mukoma nashi taimunyeya siku nesikati tichiita macalls kunyange iye aripo, ndichitongomunyeya because tainge takatomu
tumidza rimwe zita raasingatombozivi. Nerimwe zuva manje vakabva vazoti friend yako aita mari kuno nemabroiler because makorokoza vainge vongouya vachingotenga, uye zvekare ainge atova nemushandi aihaya motikari aiti kana mabroiler aya akura vobva vazomaendesa kumakorokoza, saka ainge otoita mari ovhaira zvino. Hamenowo kuti ndakazvifunga sei. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndichitoita makuhwa zvangu titori kubasa. Musi wacho iwoyo I still remember kutoti tainge titori mumunda wemaonyeni paya tichitodzurira zvedu onyeni dzedu paya. Ndo apo pandakazoti kuna amainini vake akadhakwa brain uyu, zvinoda kuti chinge chichipisiwa chirugu chacho ichocho. At that time iye ainge abva pandiri ndatomutuma kuti enda unonditengerawo malemon cream, so akaenda akanotenga 2 liters nemalemon cream. So achienda paya ndopandakaita video call ndichivarakidza kuti tarirai kwariri kuenda, ndarituma. Apa ivo havatozvizivi kutoti ndaitorara zvekare nemurume wemwana wavo. Saka vakabva vati but iwe unoziva kutoti itori good plan, unoziva kuti nditori nevamwe sekuru vangu vanoita sekunge vasina kukwana, so vanongoita yese. Kana ukavapa mari, kunyange ukavapa mari ukavati endai munorara nedhongi, ivavo vanotobvuma nekuti hadzina kana kutombokwana. Ndobva tatanga kuseka pai ndikabva ndazoti wava usiku, munoreva here kuti kana ndikakutumidzirai mari sekuru ava vanokwanisa kuita madhiri aya? Vakabva vati iwe, saka you are still thinking about that. Ndanga ndichingoti zvimwe kuda uri kungotamba ini. Ndikati kana handingambotambi ini because munhu uyu anoda kujairira ende iye anozviona sekunge akapenga kuti darika, uye zvekare anogara achikunyayai. Ende ichokwadi mukomanashi, ndini ndaitotanga nyaya dzacho. Kana ndava kuda kumboti vange vachinetsana, ndaitanga kungonyeya hama dzangu, iyo obva atanga kunyeyawo amainini vake. Apa ndinenge ndakaisa foni parecord, ndakaisa pafoni kudaro parecord, then ndinenge ndichitumidzira kuna amainini vake. Saka vaigara vakangovengana, just kungovengana. So mukomanashi vakabva vatuya neidea iyoyo, ndikabva ndachizotumidzira mari. Ndakatumidzira mari yainge ichikwana iyo kuita $40. Mushure mekunge ndavatumidzira mari ndokubva vazoti vainge vatora 20, then 20 ndiyo yavainge vakapa kuna sekuru vacho ivavo. Zveshuwa mukomana sekuru vacho vakati vanwa doro, vakabva vatanga kuita sekunge dzisina kukwana. Vakabva vazofambira kuma-areas eikoko, ndokubva vazobatidza chirugu, vakabva vadira petrol mukati. Huku dziya dzakatsva mukoma, muone zvenyu ainge atova nehuku dzakawanda zvisingaite. Ndo zvandakaita mukomanashe. Kutaura chokwadi, shamwari yangu uyu anoita kundimara. Handidi kana kumboona achiita any developments at all in life. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndisivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Uyo waunenge uchiti ndiyo shamwari yako anenge asitombori shamwari yako zvechokwadi, hanzi nditori negrudge ya pakaipa iwe unenge uchiti ndine shamwari yangu. Apa munhu anenge achikuchengetera WhatsApp audio nei waiting for the day that they are going to revenge. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndakedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndinoitawo zveBetway. It's not like ndinogara ndichihwina each and every time. Mukomanashi pano nepapo ndinombowina, dzimwe nguva handihwini. Saka dambudziko ravapo mukomanashi harisi rekuti handisi kuhwina kwete. Dambudziko nderekuti
ndakaendawo kun'anga. Mushure mekunge ndaenda kun'anga ndikabva ndazopiwa dzvinyu. Saka dzvinyu iri ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiripa zvokudya. Saka for 21 days ndaifanira kuti ndinge ndichiripa zvokudya. Then after 21 days ndipo pandaifanira kuti ndinge ndichizoriuraya. Kana ndariuraya ndobva ndabika sadza uye zvekare nairowo dzvinyu racho ndobva ndaribika, asi ndisazoisa munyu. Mukoma after about 16 days ndo pandakabva ndazorishaya dzvinyu iri. Ndakaita zvose zvadainge ndakaudzwa nayo sangoma iyaiya ainge akandidzidzisa kamwe kamuridzo kandaifanira kuti ndige ndichiridza kana kuri kunzi rinenge ranonoka kuuya. Asi dzvinyu iri mukoma raitoita sekunge rainge richitozviziva kuti yatova nguva yekudya. Ndaikoti kana ndikangobuda chete ndichiti ndikuenda kunotenga mukaka kuspaza, because every day ndaitenga 2 liters maviri efresh milk makuseni zuva risati rabuda. Then paya zuva parinongononyura chete ndinenge ndakatomira ndakamirira kuti ndige ndichiripa mukaka wacho iwoyo. Saka dzvinyu iri rainwa 4 liters the fresh milk on a daily basis mukoma nashe. Saka musi wacho iwoyo semazuva ose ndakabuda ndikanotenga mukaka wangu. Kutodzoka kudai so ndikabva ndaona kuti dzvinyu riya rainge risimo mumba. Ndikati kochiko dzvinyu iri raenda kupi? Saka ndakabva ndazotora rimwe dish. Mudishi imomo ndo mandaiwanzokudira mukaka wacho. Ndikabva ndadira mukaka uya kutoti dzvinyu konai dzvinyu uripi. Apa ndaike ndichiridza muridzo chete ringabudikira, harina kana kumbogara rakabudikira zvaro mukoma nashe. Ndakaenda kunorara. Ndo pandakabva ndazorota hope idzi dzandakarota dzainge dzichityisa. Ndakarota dzvinyu iri rainge rakabata mari yainge ichisvika kuma 200,000 rands. Ndikabva ndati kasiri kuda kundipa mari here? Rakabva randiti iyi ndiyo mari yandakakupa kubva zvawakatanga kuita zvekubheja. Manje nhasi ndava kudawo kuti unge uchindipawo zvandinoda. Ndikabva ndati chindipaka mari yacho neniwo ndikupewo zvaunoda. Rakabva rarakidza kuti rainge ragumbuka zvekuti zvakatondishamisawo kuti dzvinyu iri ratsamwiswa nei. Mukoma rakati ranyangarika kudaro, ukuwo phone call yakabva yatopinda zvikabva zvatonzi nasangoma uya wakanganisa mhiko dzako iwe, uri kufanira kuti unge uchiripa. Naive dare, nenyaya iyi yandakuudzai pane pandinganzi ndakakanganisa mhiko here. Asi sangoma uyo akati the reason as to why dzvinyu iri rakatiza pamba pangu it is because ndakakanganisa mhiko. Ndikati handina kana mhiko yandakambokanganisa ini, sezvamakandiudza kuti 21 days no sex, 21 days no kunetsana nemunhu, 21 days ndisingashungurudze kana mudzimai wangu. Ingawani ndanga ndichitevedzera zvose izvo zvamanga makati ndike ndichiita, plus ndakatoita zvekutonyora pasi 1 ndiri mudare renyu zvikanzi aiwa watoputsa mhiko so you have to sacrifice. Dzatova satanism kaidzi. So ndakazoenda kudare kwavo vakabva vanditi pari kudiwa ropa remwana mucheche. Naimive dare, mwana mucheche ndomuwana kupi? Ndingasasungwa here? Ndikabva ndati mwana mucheche haanetsi. Ipapo ndainge ndiine imwe hanzvadzi yangu, she was pregnant at that time. Ndikati zvimwe kuda kana mwana uyu azvarwa ndobva ndachizongoita kuti ange achizofa. Vakabva vati kwete no, dzvinyu iri nematsamwiro acho arakaita pari kutodiwa ropa. Haukwanise here kuti tinge tichitsvaka mbavha then obva abiwa mwana uyu, kana kuti tinongovapindira vakarara tobva tauraya vabereki tobva tatora mwana, because mwana uyu tiri kufanira kuti tinge tichizoenda naye kuDurban. Hameno hanzi kune rimwe gomo kuDurban uko, hanzi mugomo imomo mune ninga uye zvekare mainge muchitombo vigwa vanhu pachinyakare. Saka hanzi ndo munofanira kuti mwana uyu ange achizoenda kunobayiwa nebvumo. Kana abayiwa nebvumo iniwo kusaidi kwangu kunyange zvikanzi ndabheja, kunyange ndikabheja nyangwe ne5 rand chaiyo, pa5 rand ipapo ndinokwanisa kutogwanda wini ndobva ndatobata mari inenge ichitosvika kana kuma 80-90,000 rands. So ndo nyaya iripo mukomanashi. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera
please ndibetsereiwo, iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinhu izvi handichazvidi, but kuti ndinge ndichizvirasa handina chandiinacho. Ndichiri kungoraramawo neizvozvizvi zvekubheja. Dzimwe nguva ndinokwanisa kubata 1000, umwe musi ndinobatawo kana 10,000, but upenyu hwacho mukoma hwakangooma hawo, because kunyangwe ndikanzi ndabata mari yakawanda sei, but still at the end of the day chandinobuda nacho hapatomborina. It is just suffering after suffering. Life is very hard for me. I do not want to lie to you. Dai mandibetserawo mukoma Nash, monditsvakirawo vanhu vamunoziva, avo vamunoti ava ndivo vana mazvikokota vanonyatsokugona kubata basa ravo zvakanaka. Iniwo saidi rangu ndasvika pakupererwa nawo upenyu uhwu semunhu unosvikawo pakupererwa zvekuti unozviudza kuti kufa kunenge kuri nani, asi ndinotya kuenda kugehena nekuti ndinongonzwa vamwe vachiti hanzi kana ukazviuraya automatically unobva waenda kugehena. Zvino ndikazonofira here nyaya dzekuti ndakaita satanism, ndobva ndazofira futi nyaya yekuti ndinenge ndafa ndichizviuraya. Upenyu hwangu hwatongova neconfusion. Mukoma Nash, nyaya yandikuda kukuudzai inorwadza, but musazoiisa zvenyu muchirungu. Wainge uri musi wa1, zvinhu zvakaoma, pamba painge pasitomborina kana chinhu, saka ndakabva ndabuda ndichiti ndikuenda kunongwavha. Saka motikari yangu iyi inototakura vanhu vanotosvika kuma8. Ndakaenda pahiking spot ndikabva ndakwanisawo kufamba ndichipika up vamwe vanhu. Ndakazoti ndava kuda kunosvika kune rimwe location mukoma, ndo pandakabva ndachizorova munhu nemotikari. Lucky enough kunze kwainge kwasviba, ndakangoita hit and run, asi ndichitarira munhu uyu handizivi kana akazorarama, because akangobudikira out of nowhere, akatodhakwa zvake, kupera nekudhakwa hama dzangu. So iniwo ndaifanira kuti tige ndichiita sei? Ndakatongoita hit and run, pakuzonodzoka ndikabva ndazotoshandisa imwe road zvangu, zvekuti nazvino mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndo zvakaitika izvi. Yatova ngozi ka iyi nai mukoma Nash. Ndozvigadzirisawo sei nai Vedare? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo imi dzvinyu kadzvinyu kaikaya shuwa kanganwa 4 liters dzemukaka on a daily basis, kachitonwa 4 liters dzemukaka, because kana munhu chaiye haangambounwi mukaka wakawanda kudaro kukuzoti kadzvinyu hako. Yo zvakangooma hazvo vedu we.